vanhu veka ndakutona sekutoti imwe nawo I think ine nayo kuti hapana source of income. Source of income kana chitara izvezvo sekuri ndenjira kuti pane pasina chiri kuunza mari pamba ndo zviri kuti kuti pange pane nyau yekuti pfuma idi iparadzwe ese ndisingazivi kuti vakabva nekuti vanhu vazhinji vaiti babari vanga vagari pamba babari vavaita vasiya vari pamba babari vavaita mari dzavo dzekudi ekuparadza pfuma oraiti tombovabvisa toona kuti babari vacho tikambovabvisa tombovaisa kumaprojects kwatiri kuita navo nevamwe vanhuku tichivaongorora tinoona kuti zvodi nekuti ndinga handiri poti ndinenge tichitombutsana ine mhere itinotombutsana ine mhere babari waiwe nekuti inini vanhu vese chako katatogara ndindingatomboti gone kandazokoniwa aiva ndokusiyawo asi handiko kusiyisa unombotomupinda unotombomupinda chete aizvazviiti haungahwinizvo zvoita here babaruva wongohwina siku nesikati siku nesikati haunombondopinda unombondopinda chouya chivangu icho moda here kuti uinde kujeri mabaruva mairuva woinda here kujeri kana toenda kubasa kona maikero mazuva ano ariuvari sei kone kuda kuizvi kushanyirana ndokwatoreva toreva pakushanyirana vanoshanyira muchena makabatei kosipo dziya dziripi sipo ndo isingaperizvi masara nengani mapaketi kane mapaketi aya buya mbokupwa sipo dzekugesa nea ndakapiwa nemusindo vasingadi vasingadi nadzo nekuda kwei nekuti yakatodeuka yakatodeuka sekuru ine mairi mwana oenda kujeri here kati mwana oenda kubasa kubasa nekuti jeri wanga oda kutotiza harizotongopa ungoda kumanya uchindepi papa am confused oda kumanya uchindepi ko baba kutomana nedondo ndizongoda kuita mamuda kudipa wanga wafunga kudii chimondiudza wanga wadipa pfungwa dzako kukanzira pawati huyai naye wanga wafunga kudii kuzodi kusvika ndaenda saka iwe sei uchiita mhosva asi uchihlira jere racho rogwadza siwe uchiita zvinogwadzawo unozara kuti munhu wakatenga mbudzi kakuti vanhu vakatenga mbudzi pavari kuona vhidhiyo vari kugwadziwa sei unofunga seiwo vasombofunga kuti vanogwadziwa saka iwe unofanira kuenda kubasa ndati kudii ndinoda kukupa vhiki mbiri uchimboita zvauri kuita izvizvi kunobatanana napesa apo ari kuuya ukoko handiti kuzhombe une uriko ehendoti mazichangi dzao tongozivanazova nezuva nyange ana mai angu unoti kwavavatodhina vanganga chatonangi ndovatanga kutotaura nani ndinobva ndakutotaura nababa sandambovaudza ndataura nababa ngatikumbira vachi mairuvawo nangire mbudzi kwaitabarwa namajangisi angati mangwana majangisi mangwana majangisi kumbira mairuva mbudzi kwaitogatsivira mbudzi yavo vanovatsivira sei meno kwaitogatsivira kwaibaba taura namairuva mukumbiri konamairuva vabaruva ndo vaitaura nababa vachiti imi chikumbirai ehe baba ndokudii baba ndokubva voti wamukadzi womwana wangu tokumbiravo mbudzi yako kuti urawe kana yago yabereka ndichaokutsivira mbudzi yako kwai baba rovati hatichavapiye mbongo iya yataiti tichavapa tichavapa kana yabereka ndohopa imwe mbudzi yenyu sheche yenyu kana yabereka mairuva ndipo pavakaubvuma asi vava vasingadi kasi vanga vasingadi pavakazozitotsiva ndopavakatiurai ndizvo here mairuva musanaridza mukaka ndizvo saka makatomirira here mbudzi icha zvagwai ipo pasisina gotora pano saka mozviona sei kuti aana zama inga nechimwana mukati chachirimo makatochirasha
Chimbudzi nacho toko toko. Makangwa sei muchiona chimbudzi chiri mukati. Anga gwadziwa. Agwadziwa. Tata kuvaraona majangs. Tata kakuvaraona majangs tikataurana na baba. Baba wo vakanoti kuti hai izvi inani nangiri kati taurana nani namairo. Hanzi akukura ndinangira kuti sei. Ikati titaurana na baba vataurana namairo. Kuti kuti handovadzivira kuti mbudzi yavo kana yangotoona ngiri. Iwo uya sekuru. Mbudzi yamairuva tatakabata tiurava. Taenda vambotititiri mumba imomo. Ndikatoti mazi changi dzavo tongoziva navo zuva nezuva. Nyangwe ana mai angu unoti kwahwava kutodhina vanganga achatoona ngiri. Ndovatangakutotaurana nani. Ndinobva ndakuti utaurana nababa asati ndambovaudza. Ndataurana nababa ngati kumbira kuti mairuvawo nangire mbudzi yavo iyi todi ndovatsivirawo kana ndazonoshandawo. Baba ndobva angoti utaurana nani. Iwe ndoshande pako. Sekuru vaisapota here izvozvo zvauda kutaura zvokuti mbudzi urayawo kana kuti pawakafungwa kuti manyara nemachangzi pfungwa dzako dzadzidze kuti mbudzi yani inde yababa here yamairuva yakati yambuya saka pfungwa yekuti mbudzi yamairuva ichiurawa isharwunzi yamairuva ngaife ndiani wakauya nayo ndiwe ndobva waenda kuna sekuru sekuru vakati kudii sekuru vakanoti hai rigati taura nani namairuva nekuti ndiwakakumbira ine mhere nekuti unoda pasi pemuruo mapa wakakoniwa kungoshingirira ukona zvo zvakanaka usaudza vanhu dzimwe nguva zvinobudisa hunhu hwenyu chaihwo chaihwo mairuva vangu asingati nembudzi yavo iwe ndiwakamanikidza munhu kuti mbudzi indi sekuru taura itinzwi chii chakaitika pambudzi iyi hai zvuru ndokuti ndibude chokwadi mwana wangu ndiwakauya kuda kutaura nemukadzi here kuda kunga dzakaramba ndobva kuzvaa kwandini zvandari baba ndekuti mukadzi tira kuti nditure chimbudzi chake ichi ini mangwana azoshupa here inyaya iyi zvanza angazoshupa sei imi muchatora yenyu kana matora yenyu modi isingaibereka nomutsivira yeye ndopandakabva ndoenda kumurovora murovora akati kuti baba hazvishupi kamusidzivire henyu hai ngaizvi zvabva nabaruva ndo nyaya yanyangaye akanditauri yavo babaruva saka muchavatsiva here mairuva hai ini ndinovatsivira chokwadi hazvembudzi apo ini ndinovatsivira hai ndinovatsivira saka makanzwa sei muchiona mbudzi yaurawa asine zama ani hangu ndakagwadziwa zvizhinji yakanga isiyangonwa kuti hapana zvandingamboita hai ndakagwadziwa muzvikuru ndakagwadziwa zvikuru maizviziva here kuti nyaya ichasvika kwandiri hakuna kwaizviziva hai zvenhema dzakaipa maitoti zvenyu zvabhadhara pano makuparadza hakuna munhu waiziva kuti zvisvako zvakuti hakunamusingazivi kuti ndichadzoka asi ndandiziziva ndangeziva kuti muzvikuru anodii anouya hanguro ndaga chingovaa kuti muzvikuru anouya anouya ivachiita nhare anouya zvange zvoita seanouya babaruva vaita hauyi yakwa hachauyi ndosaka waiparadza zve ndosaka waiparadza uchiita ndiuyipera manda isati yapera kapa bhosi yangaenda kumandi yedu kutozotiita bhavu yakakwana muzi wa4 iwoyuyu asi isusu kubasa kutakaita 3 weeks nesomething days pamwedzi waparadza pfuma mbiri iyo kudzingota watizivi saka sekuru zvoitwa sei ndimi munhu andingatoona kuti ndingateerera solution yepane mamusha ndeyei tibatsirane ipanapa ndingu kakawadzira ngoda kuti zvipfuwo zvipfuure chete mwanangu iyi hapana chimwe chinhu chenaanongoda kuti zvinhu zvipidi zvipfuure tiga tisina kana fuma imimi kumukondrora zvinonetsa mugoni nekuti ndimuudze ane nharo zvikuru mwana wangu anndikakavadza zvikuru chaizvo kana zvimwe kachindichimutaurira ari kuhwa kuti baba anorevei asi sekuru ipapo pane pandoda kukubataiwo kosei mambo nditi yemairuva iyi yakalihwa nezvikanga ukoko wangonzvingauko tatitaukozvinyi zvava nyadzi nd
Asi pandashika mamuchiti munhu wembudza ndiwo here museguru kuti pari kunhuwa nyama pano. Ah, asika ndikawo chidiri chiri munhu munhu apanga ndikata musoro asoti shiwa chokuti pana mbudza ikorwa pano. Andashiwa. Apa dewe ririmo mumba handiso kuti mamufunga kuti handimupinde here. Apa muchatsvairika mazano kobra yakazodi hamuchatoisisi. Ah, zvangoiza kama baba. Baba mafimbika. Alright. Saka guys ndo zviripo pano. Nhau dzedu tichenge hatizi kuti solution data sei. But in according to me. Nekuti yakatodeuka yakatodeuka sekuru. Ine mairi. Hai ndo chokwadi. Mwana oenda kujere here kuti mwana oenda kubasa. Ah, ndiri kubasa. Nekuti jere wangu oda kutotiza. Hatizi kuti ngopa ungoda kumanya chindepi papa. I'm confused. Hai ndo kubasa. Oda kumanya chindepi baba papa baba. Kutomane dondo. Mamda would deeper, one waff not with each moduza. One got deeper from what the cancel up what we nine. One waff not with you. Who's a D? Mango can do. Who's contained? Ah, so as you say, which it and Mosha switches like Gerard. Rob Bazza. Rob Bazza, see what she does, unozaya kuti munhu akatenga mbudzi kwati vanhu vakatenga mbudzi vari kuona vhidhiyo vari kugwadziwa sei unofunga sei iwe vasombofunga kuti vanogwadziwa saka iwe unofanira kuenda kubasa ndati kudi ndinoda kukupa vhiki mbiri uchimboita zvauri kuita izvizvi kunobatanana napesa apo ari kuuya ukoko handiti kuzvombe une uriko ehe ende kuzoti nyango kata musarinya ikoko kukukisa mumota nhambokudzi kuti kindepi kuna Kansas Street vanga rimupurisa kaya vanhu weka ndakutona sekutoti imwe nhau I think nenhau yekuti hapana source of income zvikachitaura izvezvo sekuru ndenjira kuti pane pasina chiri kuunza mari pamba ndo zviri kuti kuti pange pane nyau yekuti pfuma idi iparadzwe ize ndisingazivi kuti vakabva nekuti vanhu vazhinji vaiti baBaRuva ngavagare pamba baBaRuva vaita vasiya vari pamba baBaRuva vaita mari dzavo dzekudi ekuparadza pfuma oraiti tombovabvisa toona kuti baBaRuva vacho tikambovabvisa tombovaisa kumaprojects kwatiri kuita navo nevamwe vanhuku tichivaongorora tinoona kuti zvodi nekuti ndika handiri poti ndinge tichitombutsana ine mhere itinotombutsana ine mhere baBaRuva iwe nekuti inini vanhu vese chako katatogara ndindingatomboti gone kandazokoniwa aiva ndokusiyawo asi handiko kusisha unombotomupinda unotombomupinda chete aizvazviiti haungahwini zvoita here baBaRuva wongohwina sikunesikati sikunesikati haunombondopinda unombondopinda chouya chivangu icho moda here kuti uende kujeri baBaRuva maruva woenda here kujeri kana toenda kubasa kwana maikero mazuva ano ari sei kwende kuda kuisha Oh, I think one of them sent us. Wasn't that? Wasn't that the answer? Look at me.